Kazivai zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai Pastor. Pachirongwa chino sekutaura kwatoita mazuva ose tiri kubatsirana kupindura mibvunzo yatinenge tiinayo ingapinduruke neumbowo hwatinowana mukati meBhaibheri. Saka tiri kupindura zvakare umwe mubvunzo wakabvunzwa zvakare neimwe hama yedu. A very interesting question. It's a very interesting question. Mubvunzo iwowo uri kuti iwo sezvauri kubuda panapa, chivi here kana ndikanobatsirwa kuti murume adzikame? Chivi here kana ndikanobatsirwa kuti murume adzikame? Ndofunga tese tabva taziva kuti kana munhu achiti ada unobatsirwa kuti murume adzikame, kwaanonobatsirwa ndekupi? Because kana ari kubatsirwa kuna Mwari achingambonzi chivi, which means chazosaka mubvunzo uyo ari kuziva kuti kune kumwe kwandiri kuenda kunobatsirwa. And kana achida kunyatsobuda pachena ari kurevai kuti chivi here kana ndikapiwa zvinoita kuti murume ndimudyise kusvika apusa akuita zvandoda inini, asisandipikisi, asisadii, asisadii, ndokurunzi kudzikama kwacho ikoko. Saka ari kuti zvakaipa here? Now ndira kuenda kuna Deuteronomy chapter 18 verse 10, 11, 12 na13. Kunoendwa kunowanikwa mishonga inodzikamisa varume hakusi kuna Kristu. Mishonga iyi inowanikwa kun'anga ndonguva zhinji nevaroyi. By the way, munofanira kugara makaziva kuti muprofita wenhema nen'anga nemuroyi simba ravo nderimwe chete. Simba ravo riri kubva kuna Diabros. Saka vhesi ya10, pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana anovuka, kana anotenda mashura, kana anoita mazango, kana muroyi, kana n'anga, kana anobvunza masvikiro, kana muvuki, kana unobvunza vakafa, nokuti vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. Nokuda kwezvinonyangadza izvi Jehovha Mwari wako unovadzinga pamberi pako. Unofanira kuva wakarurama pamberi paJehovha Mwari wako. I think the Bible is spelling it clearly. Anoenda kun'anga, anoenda kumuvuki, anoita zvemazango, munonyangadza Jehovha. Saka pamunoenda kunopiwa mushonga wekudzikamisa murume wenyu kun'anga, matonyangadza Jehovha. Mukaenda pana Isaiah, Isaiah chapter 8, ndoda kuverenga vhesi ya19, inoti iyo, zvino kana vachiti kwamuri, bvunzai masvikiro navavuki vanorira nokuita zevezeve, ko vanhu havafaniri kubvunza Mwari wavo here? Ko vanofanira kubvunza vakafa pamusoro pavapenyu here? Mwari ari kutoti musaende kunobvunza vanhu ivavo, musaendeko muchifunga kuti muri kunobatsirwa. Hapana chamuri kunobatsirwa ikoko, nekuti vanhu ivava vanonyangadza. Chiregai ndichikupei mushonga waMwari wekudzikamisa nawo murume. Kana muchida kuti murume wenyu adzikame, mushonga waMwari, ndichangoverenga vhesi 1, matatu akada kufanana, almost word to word mavhesi iwayo muBhaibheri, asi nekuda kwenguva yedu regai ndingokuverengerei bedzi kuna Peter wekutanga chapter 3 vhesi ya 1 na 2. Saizvozvo imi vakadzi, ivai pasi pavarume venyu, kuti kunyangwe kana vamwe vasingateereri shoko, ndokuti kunyange varume venyu vasingateereri, vasina kudzikama zvima muchataura zviya, vari vedzungu zvakadaro, vadzorwe. Chanzi chii chinovadzora? Kwete nemushonga. Vadzorwe nomufambiro wevakadzi wavo pasina shoko rinorebwa. Zvikanzi inzwai imi vakadzi, ivai pasi pevarume venyu, zviisei pasi pevarume venyu, kuti kunyange varume venyu vasingateereri zvinotaurwa neshoko raMwari, asi vachadzorwa nemafambiro enyu pasina mharidzo yaparidzwa. Hautombodi muti wekuisa muporiji. Mafambiro enyu mhai anzi anodzora murume wenyu. Kana vachiona mufambiro wenyu wakachena pamwe chete nokutya Mwari. Ndozotorwa neBhaibheri. Ndomushonga wenyu iwowo mhai. Musazvinetsa kuenda kune vanonyangadza vaya. Musatambisa nguva muchienda kuvaprofita venhema. Musatambisa nguva muchienda kun'anga. Musatambisa nguva muchipiwa mishonga nevaroyi. Hanzi imi mafambiro enyu akachena muchizvisa pasi pevarume venyu ndo mushonga mukuru wekudzikamisa murume wenyu. Ndo recipe yaMwari yekudyisa murume wenyu. Kana muchida kuti murume wenyu akuti mamuka sei mama, muri kudei nhasi makuseni, chimumira ndikubikirei porridge makarara mublanket, zvikanzi mafambiro enyu akachena nekuzviisa pasi pemurume wenyu, matomudyisa, anzi matopedza naye. Ende ndiMwari adaro. Kana Mwari adaro, Imi mune kodzero yekuzonochema kuna Mwari kuti inga wani ndakashandisa resipi yenyu asi haisi kushanda. Moona kuti Mwari anopindura achiti kudii. Ndodaira tabatsirikana, Mwari atibatsire nekutikomborera. Amen.